Hello Zimbabweans, hope I find you well in our Shekinah Motherhood Zimbabwe. Zimbabwe herself is conferred with the cardinal status and is a Christian named Zimbabwe, born out of the state of Mutapa after protracted wars with the chartered state of Rhodesia. You already know that we got our independence 1980, our cardinal independence, with a cardinal program that was to run for 7 cardinal weeks, with each week comprising of 7 years. So our atonement special purpose vehicle, you already know it, in Johani Masowe, with Johani Masowe for adjudication, then Rushanga for the 7 generals from Salvation Army. Johani Masowe, you know, adjudicators came from Anglican St. Faith of Gandanzara, as 4 runners led by Juan Peter Maseza. You already know that. So yes, in our Morenga priesthood evolution in the order of Gabriel Melchizedek, and the order of 4 runners, today I'm going to be discussing on Johani Masowe resolution 777, with the first 7 souls in which constituted United Kingdom or kingdoms in Europe. You know that after 7 tabernacles at Asia Minor is constituted around 7 churches, and 7 spirits in Zimbabwe is constituted around 7 states: Upper Ethiopia, Lower Ethiopia, Tanzania, Zambia, Mozambique, Zimbabwe, and South Africa, with our atonement chamber circuits and sub-chamber circuits is already discussed in previous episodes. So yes, after configuration and transfiguration in Chief Nyamweda and Chief Chiweshe jurisdictions, our patriarchs signed a resolution 777 by consensus in Highfield jurisdiction of Chief Chiwero. Our signatories to the transformation ratification the Senator Edward of Warren Park, Senator Israel of Coca-Cola Industries, Senator Katsiri of Marondera, Senator Peter Bios of Guruwe, Senator Gibson of Chinewere, and Senator Matthias in Domboshawa, with Senator Timias as the 7th and final patriarch in that regard, before transitional movement evolving 5 Johani Masowe stations in Johani Masowe Highfield, Afgeta Assemble, Natvest Mutare, New Testament Faith Apostolic, Church of Elijah Mugodi and Gutara Jehovah respectively, then Johani Masowe of Matriarch St. Mary, of St. Mary daughter of Newanji at Boka Flows in Hopley. After Johani Masowe transition, cardinal subjects of patriarchs and matriarchs from Natvest Assembly in Mutare were assigned to carry Jacob's atonement cross to Nyanga to preserve Shekinah priesthood sanctuary, Nova Yenyika. Then carry Christian cross to Midlands to preserve umbilical code of state, Rukuvute Rwenyika. Chipianiso is Jacob's atonement cross and Muchinjiko is Christian cross, conferred Zimbabwe with the cardinal status as Christian country of Jesuit state of Mutapa. Boy Scouts with Jacob's atonement cross and Girl Scouts with the Christian cross of St. Mary Rosary went to the state through Masowe and Rushanga domains to present their Christian narrative and appealed for the restoration of Shekinah glory after the restoration of Legacy 2017, putting Shekinah fatherhood and Shekinah motherhood into perspective with Mzimu era of Dendemaro in the order of Melchizedek, 4 runners and Gabriel, with all institutions being advised to take their proper domain.
Proper domain advising the Presidium to win premiership, Prime Minister, and retreat to the state triune fortresses, giving Shekinah motherhood administrative independence as Zimbabwe. Then provide a cabinet for national servitude. Cabinet drawn from politicians with sufficient public mandate. Cabinet becomes accountable to Shekinah motherhood Zimbabwe and government by the people. With the government by the people is accountable to the Presidium, with the Presidium of state triumvirates is accountable to state triumvirates of our triune fortresses, a religious fortress, political fortress, and traditional fortress. These triumvirates as state triumvirates through various treaties become accountable to Chihera Leviathan, Murenga Behemoth, Gambiza Eagle, and Simboti Leopard of our Shekinah priesthood nature of our statehood in our geopolitical Zimbabwe. The nature of our statehood then interact and communicate with us through Dendemaro of Kebranagast. Kebranagast is the glory of kings, with our girl child as incumbent in both political, traditional, and religious sub-chambers. Circuits of Mazoe Queen's Chamber of aquatic principalities. Aquatic principalities are accountable to the oceanic principalities of our Christian cosmos as compromised through baptism, among other sacraments of seven sacraments, challenging 7 defaulting spirits and 7 rogue souls of Europe before the advent of rapture post dispensation of the Holy Spirit we liveth. Ndo mamiriro akaita nyaya yanhasi. Kune vanhu vanoda kuziva tiri kuramba tichiedza nepatinokwanisira napo kurongedza matare. Dare remweya takarirongedza kunana amai, vana baba vese vachiri kunzwa mweya wavo hakusisiriko kune nzira yemweya iri kunana amai, nokuti mweya unofambidzana nemuchinjiko. Wanana baba kunyangwe zvazvo chipiyaniso chichirema, ndo chamuri kufanira kuti mutakure. Chipiyaniso chehutongo hunochengera, muchinjiko ndo une ndimi inotirayira manamatiro. Saka tichifamba nemuchinjiko tinenge tine nhau dzemweya. Nhau dzemweya dzakatangira kunana baba ndizvo kumasowe, vadzaperera kumasowe. Murushanga vatatanga nhau dzengoni. Ndo mhaka vazhinji vari kumasowe vasinganzwisisi zvinoitika murushanga. Pamitumbi mitatu yerushanga rwedu Dheranji, Chikandira, Manyani, idzodzo dzangoni dzevaprofita. PaDheranji kwane gomo renyota umo. Tobva ipapo tobva taenda ngoni dzevakunda. Pachikandira, tobva pachikandira tobva taenda kungoni dzana baba varidzi vendaza, vaya vanoshonga chiremba chaSoromoni, chiremba chaDhavhidha, chiremba chaMeneleki, vananarasi vedu avo vaira mhofu, vananarasi changa. Rasi ndiyo title inoshandiswa muKebranagast referring to Commander General. Saka maCommander Generals edu vari mundaza yaRasi Changa, vataiti Baba Micho Changa, vari paManyani apo. Chirahwe chavo chinorapanurwa bedzi kuManicaland kwamarange. Kwamarange vanarasi vanenge vashonga sungano itsva, kureva kuti rasta yavo kana kuti motsi, kana kwamarange mundaza yaJohani nesungano itsva. Chiremba chesungano itsva ndo chinobvisa motsi mumusoro mana Rasi Changa, kureva kuti mhofu ndeimwe chete. Mhofu kana iri kwamarange yabvisa chiremba chaSoromoni, chiremba chaDhavhidha, chiremba chaMeneleki, inenge yakupinzwa mumvura kunoita sungano itsva.
kana richiri mudondo mhofu, sekutaura kwataita vanana Ras Changa wanenge wakashonga motsi iyoyo. Motsi iyoyo inongobviswa bedzi nechirahwe cherubhabhatidzo, kureva kuti nemotsi iyoyo Ras Micho Changa vakanorunga Jorodhani semuteuro. Baba wedu Paul Daswesi ndobva vajorodha, saka Jorodhani semuteuro rakangoitwa kamwe. Baba wedu Peter Bios vauya nembiya yerubhabhatidzo rwevaapostora, nekuti Jorodhani nderevaprista vari mubutiro revaprofita. Rubhabhatidzo rukazouya nababa Peter Bios, auya baba Peter Bios ndo vari mundaza yatataura ine varume 7 vakawanikwa muHighfields, kubva pana baba Edward toenda pana baba Gibson Chinevere, baba Matthias Domboshava, baba Lawrence Katsiru Marondera, baba Israel Coca-Cola, richibva asungwa dare mukirava ine rukuvhutirwa Isaka nababa Timias. Baba Timias ndo wechinomwe. Baba Timias ari mwana wendaza yevaira mhofu, kureva kuti baba Timias vanenge vari Ishe Chivero pachavo mundaza yevaira mhofu ina Marange Nyashanu Seke Mufakosi Chiweshe naChiwero, kureva kuti matare edu Johana achibva kwaMomberume sechirandu chegono, matare ake akanoakombera kuvaira mhofu kwaMarange, ndobva anzi Johani Marange. Vana Marange ivavo saana Nyashanu, vana Seke, vana Chivero ndo vakachingura zvakare ndaza yemuteuro, kubva zvayabva kuna ana Zuruwi. Vana Zuruwi pauyera mwoyo hwavo ndokumikidzawo kuna ana Chief Negomo mwoyo zvakare. Chief Negomo ndiye akabva azoisa matare kuvaira mhofu pamitumbi mitatu, Deranji, Chikandira, Manyani. Deranji serushanga rukachingurwa nendaza yavakunda. Vana nababa Philip vakamboresista. Ndaza yavakunda hainetseke, inongokonzera upombwe, ndokubva vasara vakabata muromo. Chiremba chaenda nevakunda vachanoiswa paChikandira. Chiremba chaiswa paChikandira ndo chiremba chakazoshandiswa chichitungamidzwa naRas Micho Changa kukona Magaradziva, nekuti kuMagaradziva kwakanzi muteuro wekumagaradziva unosheedzerwa nana amai. Vana amai vachitungamidza ndaza yavakunda, ndo ndaza yakabara Ras Dr. Chihera Changa. Again, she is our general in the sense of general mosaic matriarch, kureva kuti tabva ipapo chiremba cha Dr. Chihera Changa nechiremba cha Ras Micho Changa paManyani, ndokubva zvaita sungano yatinoti the final binary notation of Chimurenga. Chimurenga in spirit and soul of Chihera Leviathan and Murenga Behemoth. Murenga Behemoth and Chihera Leviathan with its priesthood as the symbol leopard. After that ratification, we then await glorification and preservation of Zimbabwe's gross domestic product, restoring our economic restoration through Gambiza. Shiri yandogara kutaura nezvayo iyi yamuri kuona pamupikicha apa. Ndiwo shiri yekuti tikatandara nedare rayo munyika munomu munowerera uchi nemukaka. Ndo nhau dzatakambotaura tichiti munyika munomu tinoropafadzwa nekusunungurwa nendaza yana amai. Ndaza yana amai ndiyo ine mukunda mazowe ane chirongo chemvura. Ndobva tati mai vedu mai vedu kwakare kuguta raJehovha uko ane chirongo chemukaka. Tobva tati mwenga wedu isusu, mwenga wedu Gambiza ane chirongo chebocha
kana kuti gate rebocha bocha uchiuya waisibva kumutunhu wakunzi bocha uchienda kudare kuGreat Zimbabwe. Dare reGreat Zimbabwe ratinoti State Sanhedrin, kune gate ririko raGambiza. Gambiza wanotungamidza ma 11 cardinal birds paGreat Zimbabwe apo. Zvirahwe zvinofanira kuzorapanurwa in our cardinal history of Zimbabwe. Ndo patakataura paya kuti waitumwa kunotora uchi hwebocha kana kuti waitumwa kunochingura bocha waitungamirwa neCardinal bird. Takataura zvakawanda pamusoro pemaCardinal bird. Paiva neshiri yekuti yaivachingura ichivaratidza pane uchi, poitawo shiri yaichingurawo zvakare ichitaura nezvekunaya kwemvura yatinoti rain bird. Shiri dzedu dziripo paGreat Zimbabwe apo. PaGreat Zimbabwe zvakare ndo pane areka yesungano yatinoti ngoma lengundu kana kuti Ark of the Covenant with the God of Jehovah. Ndo mamiriro akaita nhau yedu yanhasi. Saka zvinongova zvikumbiro bedzi zvekuti tidzorere zvinoera kuti isuwo tigoera muZimbabwe. Saka ndiwo nhau yedu. Vana baba vakanzwa mweya usina rubhabhatidzo, mweya iwoyo vakatarirwa mwaka, tasarirwa ne6 years. Asi 6 years dzasara idzi tiri mweya uri kubata basa uri mundaza yanaamai musavachingamira. Nokuti neimwe nguva munoti zvamakachingamirwa padheranji pakaitwa chipini, imi maakudawo kurepa mai vanenge vatumwa matare emweya kuti zviponge sezvakaitwa pana baba Filipo. Aiwa, izvozvo hazvisi kutenderwa. Siyai vanaamai vapedze matare avo. Vanaamai kana vapedza matare avo ekumvura matare ekumvura takati panyika anovakirwa mitumbi mitatu yedendemaro. Mudendemaro rimwe nerimwe moiswa mukunda wemo. Dendemaro rinopreserva independence yedu. Dendemaro iroro takataura tichiti isusu munowanikwa mukunda Manzou with celebrated Chimurenga political credentials. Tobva tabva ipapo dendemaro redu ratakataura rinota sustain gross domestic product, sustain our economy. Dendemaro imomo mune mukunda waGambiza. Tobva tapedzisira nedendemaro resikiro rematare, kuti kana paita dare ranetsa ndo kwatinoenda tonobvunzira, torifeiwa kwakafanira kuno. Saka tinopotera kudendemaro. Dendemaro iroro rinotipinza musikiro rematare ndo rina Chihera. Dendemaro iroro riripo pachikandirapo reJohani Masowe kunova ndo kwakapingudzwa Gambiza pandaza yanaamai vemweya. Iroro harisati ravakwa, takataurana nevanji kuti vabepure. Saka nevanji wedu haasati arumurwa kubva musikiro revatumwa kuenda musikiro rengirozi. Kana tavarumura vachanzwisisawo nhau yacho mamiriro ayakaita. Tobva tabva ipapo dendemaro reChimurenga rakambovakwa mukaiswa mukunda Manzou to the rank of second vice president ainzi Dr. Joyce Mugari. Ndiye akanga ari proxy wendaza yevakunda, kureva kuti our Shekinah motherhood dynamics. Kana taakupinda kuShekinah fatherhood state house kunotungamidzwa mukunda Manzou. Ndiye anolinga Zimbabwe House of Shekinah Motherhood Dynamics neZimbabwe House of State kunoakwina baba. Takataura kuti baba nedare rake kuState House, mai nedare ravo neShekinah Motherhood Protocol kuZimbabwe House. Zimbabwe House ndo kune kicheni yenyika. Kicheni yenyika kuseri kwayo kune dendemaro renyika. Mudendemaro renyika munenge muine mitumbi mitatu yevakunda yatataura. Mukunda wepolitics,
anoindarakta nemukunda ane bhegi renyika, mukunda wendarama Gambiza. Mukunda wedu wepolitics anoindarakta zvakare nemukunda mukunda weMatare, kureva kuti mukunda ane zambara rinotipinza kusikiro reMatare kuna Narasi Micho Changa nendaza yavo vanoindarakta. Saka nhau dzese idzi Dr. Joyce Mujuru wanodzinzwisisa mukungata approacha, nokuti takati pakati pedare raana amai nedare raana baba pane mukunda wenyika pamitumbi mitatu. Mukunda wenyika ndiye anoti vana amai kana varumura ndumure dzaakuda kupinda mupolitics. Mukunda wenyika ndiye anodzikumikidza kusikiro reMatare. Sikiro reMatare then robva raudza mitumbi mitatu yevagadzwa vatongi yatinoti presidium how to set up cabinet. After setting up cabinet pobva paiswa prime minister. Watakataura kuti prime minister wedu 1980 kwanga kusina any Zimbabweans, wese wakanga wabva kuhondo wanga vari at par sema-statesman. Saka pakati pema-statesman, one statesman akaiswa as prime minister ndiye comrade Robert Gabriel Mugabe, though he was a statesman. Ndokubva patorwa baba Kenani Banana, again a statesman, ndobva aitwa president. Takataura 1987 ndo pakanzi aiwa ofisi yaprime minister ngaimbovharwa timuise kumusana, nekuti pane dzimwe hondo dzemweya dziri kufanira kutanga dzarwiwa. Wanava waziva through yatinoti school of ideology. Tavadzidzisa zvakaita nyika ezinyika, zvakaita state serushanga, ndobedzi kuti vakwanise kuzozvitungamira munyika vasingazotengesi nyika, nokuti kuma-cosmopolitans vaya vanotaura zve one world order vaya vanogona kutengeserwa nyika iyoyi. Saka from 1987 nyika zvese naprime minister vakanga vari kumusana kwa-head of state. Head of state ndokubva hanzi head of state and government. Saka takataura we have been advocating for the winning kurumurwa kweZimbabwe as a country nema-statesmen. Ma-statesmen as rulers vobva vapa yatinoti administrative independence kuma-politicians. Ma-politicians ndo vaya vakabarwa pamwe chete neZimbabwe. They must administer themselves, vari accountable to the government, government accountable to the state, state accountable to the triumviracy. Ma-triumviracy is accountable to the Shekinah priesthood, which comprises of the nature of Behemoth Murenga, the nature of Leviathan Chiera, the nature of Simboti Eagle, the Simboti Leopard, and the nature of Gambiza Eagle. Zvakakwana zvakadaro murushanga in interacting with the nature of our statehood in that regard. Saka ndo nhau dzedu dzatanga tichingoramba tichibata takanzi isusu nyika inovakwa nevene vayo. Saka protocol yevene ndo yamunofanira kuziva. Zvinotangira muchamweya umu mune the Leviathan, Behemoth, Eagle neLeopard. Izvozvo hamugoni kuzvinzwisisa sevana aMatare. After interacting with the four, ma-triumvirates would then choose their proxies yatinoti presidium inenge ichirepresenta the our state triumvirates. Ma-triumvirates matatu anonga achirepresentwa nemapresident edu matatu, commander in chief werushanga anenge achitungamira mageneral erushanga. Tobva tauya pana Chimurenga celebrated general watinoti wendaza yaMukwati, vana Mukwati vachengeri wehupirisita hwaMurenga. Tobva tabva ipapo tobva taenda mundaza yevakunda munenge muinawo president anenge second vice ari wechitatu.
iye ndiye anenge achiinteracta the nature of Leviathan, nature of Behemoth. Second vice president ndiye anenge achiinteracta the nature of Behemoth. Nature of the eagle anenge achiinteracta nayo president, nokuti the eagle ndio inouya neeconomy yenyika, yauya nebhegi remari goridhe, obva apa president wedu as commander in chief. President obva apawo una mai muZimbabwe, House of Shekinah Motherhood, kureva ndokuropafadzwa kwenyika through the eagle in Gambiza. Then upirisita hwese huri political, tina a political cardinal anonzi Simboti. Simboti wedu mukoma wangu Dagi uyo, ndiwo ndaza yawe iyoyo. He is not a politician, he is a political cardinal. A political cardinal anobva the order of Thangwena Nyangani Shekinah priesthood yasekuru Thangwena, ndiwo anenge vachi-interacta the nature of our statehood. Havana basa munyika vaya vane basa kumaseneta. Takataura zvakare kuti masenators they are apolitical, they are not political. Havazi political. Ma-politicians anongowanikwa muparliament, muparliament na God of democracy, vavanoparidza yavanoti constitutional democracy. Izvozvo ndezvekuparliament. Tichingopinda musenate yanawo yemutumbi mutatu kusvika kupresidium. Tabva kupresidium, kuseri kwepresidium kune matriumvirates, kuseri kwematriumvirates kune macustodians of nature, Behemoth, Leviathan and the eagle with its priesthood coming in as Simboti leopard. Ndo maka that nature yai-interacta nasekuru Thangwena, yai-interacta nasekuru Thangwena. Pane zvaiitika zvinotozivikanwa nana Mukoma. Ndiwo nature futi yai-interacta nemasvikiro aitungamira hondo yechimurenga. Zvese izvozvo takazvitaura. Ndatenda hangu tatandara vana veZimbabwe, takati nyika haivakwe musati matavaka nyika yemweya. Saka tinotanga kuvaka nyika yemweya. Tapedza kuvaka nyika yemweya tozoenzanisa nyika yemweya nenyika yevanhu. Rinova ndo basa ratiri kuita iri. Ndadzokorora kutaura matare, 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 ndadzokorora kutaura matare. Ya emeni. Mukoma Dagi ndini Makombe panyanga apo. Tachida kuti kana muchiri kukwanisa kutaura nemufana wenyu Advocate Nelson Chamisa, muudze atsvake vakunda venyika anoisa nhau yake ikoko. Arege kuti karamata nevatongi. Iye ngaatsvage kuti mutungamiri wenyika anogadzwa sei. Contestation of the spirit and its soul is abomination. Zvaitwa nekusaziva nekuti presidium ma-custodians of our national soul, they cannot be contested. Vanotogadzwa nematriumvirates through mzimu unoera murushanga. Ma-leaders, ma-politicians and leadership yema-politicians ndio inogadzwa nepresidium after amassing sufficient public mandate from Christian citizens. Rangarira kuti Zimbabwe is a Christian country and its state is not a Christian state, it's a Jesuit state, as endorsed and adopted in 1560 through Chief Gamba Negomo. To those who are in the know of our cardinal history, they know 1560 Chief Gamba Negomo of Mutapa State signed a treaty
a cardinal treaty with Father Gonzalo das Rivera as leading envoy from St. Ignatius of Loyola. St. Ignatius of Loyola being a Jesuit, a Catholic Jesuit. Then we outlined the dispensations, starting from dispensation of Catholicism, which is dispensation of Father Gonzalo das Rivera, to dispensation of Dutch Calvinism with Jan van Riebeeck and Paul Kruger, followed by dispensation of Anglicanism with Moffat Treaty after Rad concession, Rad Dutch Calvinism concession conceding to Anglicanism through Moffat Treaty. We outlined that. And the dispensation of Anglicanism ran concurrently with the dispensation of Eurocentric politics, which we adopted later in 1980 after our Lancaster House sitting to the effect of signing our new first constitution, which was aligned with our social contract, ever existing social contract. So social contract for our checks and balances would then be in the House of Senate. Then our constitution would then be used in our House of Parliament in that order. So yeah, my dispensations ese we have exhausted them. Izo zitiri tichitaura kudai tiri dispensation of the Holy Spirit, preceding the dispensation of rapture, kubiwa kwevatendi. Rapture ine masequence ayo, muchanga muchaona masequence e-rapture. From rapture, our statehood rapture, up to individual Christian raptures. Zvese izvozvo muchanga muchizviona musequence iri mukuda kwake Mwari. Mwari ndiye unoziva kuti after 2030 our cardinal cut-off time, taakupinda mu-Christian cosmos as a state. Hatipinde mu-Christian cosmos as a country, topinda mu-Christian cosmos as a state, nekuti mu-Christian cosmos ndo munowanikwa 7 kingdoms. Saka tinenge taakuita align 7 states of Africa and 7 kingdoms of Europe with 7 churches of Asia at Asia Minor. Ndo rinenge raabasa ete yatinoti global scale tapa universal stable. Asi panguva ino tirungoti vana baba vana vayaruka chisiyai vatungamirane vanenge vachifudzwa naamai. Maiwo mukufudza vana, mukufudza cabinet, anenge achituma prime minister. Prime minister anenge ari accountable kuna anaamai negovernment zvakare. Vana anaamai negovernment will be accountable to the state, kuna baba uko. Kureva kuti vana nababawo vanenge vari accountable to state triumvirates. Ma-state triumvirates anenge ari accountable to the nature of Behemoth Murenga, the nature of Leviathan Chiera, the nature of Gambiza Eagle, and its priesthood in the nature of Simboti Leopard. Tatenda hangu Mkomadagi, tatenda hangu wana weZimbabwe, tosangana zvakare mukunga Mwari atendera kuti titaure nemi. Tatenda hangu.